Hey guys, muri sei zvenyu? Nhasi ndine hangu ndiri kumopa mumba. Ndamboti ndikushaya zvekuita, regai ndimbomopa mumba. Ndinoyo ndakupukuta hangu masituro angu, ndakungoita ndanishaya zvekuita hangu, bva ndangotanga kungopukuta-pukuta. Even kuma4 guys, even nguvai chingopukuta-pukutawo mumba mako so that mungoluka-luka. Hauzive pano time inosvika vaenzi. Vaenzi vanongosvika ka-anytime, mungosingazive senge inini hangu. Vaenzi vanogara vachindivhizitira all the time, vachingoti tanzwa tuchipo ndo paunogara panapa, tanguya kuzokuona. Ndoti it's okay, vachida kutorwa mapicture senge vanogara muno Munoton. Tinenge tichingoota kuti mumba mugare muri clean so that vanhu pavanouya vanoona muri clean. Ndine hangu ndiri kupukuta-pukuta zvese. Mumba munofanira kugara makachena. Ngatisagare mumba makasviba, kudasta kudidi so that zvinhu zvinogara zvichiluka-lukawo zviri right. Nai vedu, shuwa. Zvinhu zvakaoma here izvozvo nai guys? Hapana kana chakatombooma.